Engirikini, maudi, zoka kuno kasira, uya kuno. Da iweweka, iweweka, iwewe, iwewe, iwewe maudi. Ukada kunditila uzangurungu, ungungundengu, wako, kuda ita msoro kama unge gungu. Ini dide kusanya, una dide kukinde sawa, shindwa. Ike zunezu, ukuda mba, musina kusuka mapreti. Auna kuchaira mba mubhedha wako chairo waune waridza una kunegirikina auna usiya waridza mbhedha wanarira wevana una usiya waridza wobuda uri kumhanya kuenda kuchikoro ikokoko uchisiya pamba apa usina kuita basa wauri kutarisira kuti akuite basa aite basa iroro ndiani une musikana wako webasa une employer pano ndakati chii usati waenda kuchikoro kurumidza kasira kudzokera utange wagadza usataura zvekuchikoro kuti wanononga kuchikoro usataura ndakakutaura kuti unomukana 4 o'clock kana uchida kuti usanoneke kuchikoro ndakati nomuka nenguva iwewe kausanditire masara musimabiri bobu pamberi pangwanzo ndoanonzi mabwadi wekutaura kwausina kuswera ndokudemenja brain dzodzo kana usingadize zvakanaka kurumidza kasira kupinda mugedhi munosiya waita basa kuchikoro ikokoko vakakubata vakakurova zvokuti ndokuti uzive nguva dzekumuka burati shit wako demet womunhu everyday ndite basa rokuswera nechikudza chinzvibodzi ndaya muchishupa imimi hamuchengeteki makaita sei nherera mune shupa imimi hamuchengeteki shuwa munhu wandobikira sadza panapa school fees yako ndakabhadhara everything zvese womhanyira kuda kuenda kuchikoro kwokuda unofadza tushamwe twako ini ndinokubhura kana usinganidze zvakanaka ndinonzi Yurita Magumise mwana wasaijeni Magumise wazvinzwa usanditire mabiri bobi pamberi pangu chii chaunoda kushamisira nacho ichocho usada kuda kundidichira pamberi pangu hazvinzwa ndinokurova kana usingadzive zvakanaka bhurati shit demet wako kurumidza kukasira kupinda mumba mawasiya muri scattered utsvaire mumba izvezvi mainifomu angu chaiye kuchechi ndakakutaura nezuu ngaaainiwa una kana kuaina kurumidza usiya zvakuwagadzira zvinhu zvese izvozvo bhurati shit demet womunhu chandinotadza chiini chii chandinotadza chii chandinotadza chikafu chaiko ndekupakai zvese ndokuitirai zvese bepa foja moto zvese ndokupande kubatidzana nefoja yacho bhurati shit wakajaidzwa ii ha dai pasinei ndakakutora kumusha ikoko kwaunga uchigara ikoko asi dai wakatorerwa kugare usada kuda kundishamisirira wazvinzwa demet womunhu muda kunditi ndizonzi ndiri munhu anditaurisa handigoni kugara nevanhu muri ndimi musingagoni kuita majuteni panapa usada kuda kundinzwa manzwa ndekutukana kana usingandizive zvakanaka kuchikoro kwacho ikoko ndinosvikako ikoko ndikakuroya pamberi pekirasi pane vabi ako pamberi pematicha ndoda kuuya kuchikoro ikoko ndivataurire kuti kuchikoro ndozvamuri kumudzidzisa here kuti asateerere vabereki vaanegara navo ndozvandida kusvika kuchikoro kwai ndida kuzvitsanangura zvese izvozvo kuchikoro ikoko ndova nekutuma uchandiona rimwe zuva ndatakura mapureti aindauyana uchamasukira pamberi peassembly bhurati shit womunhu kurumidza kasira tone kusuka mapureti ha shit wako nonsense don't tell me nonsense but idiot izvezvi ndikuda kuona mba makatsvairwa kurumidza kasira kupinda ndisandakurova.